MaDokaChere Buja anonhau dzanyasi iro zuva rochitanhatu mwedzi uno hwakakunguru. ZEC waburitsiwa pachena nyasi kuti waripo ndio wari kutekaidza zvose zvinochokuita nosarudzo sozvakareketika mubumbiro romutemo. Ziyambi agoburika ari kureketa kuti kupatsanurwa nokunyorwa patsva komuganhu yomatunhu yononzvimbo dzowamiriro dare roparamende kuchaitirwa nayo ZANU-PF nokuti vanenge vaida kuchengetedza masimba yawo. Zvabva zvabuda pachena kutoti zvatinogara reketa kuti ZEC inokona zvakareketeka pabumbiro romutemo ndo zviri kutoitika ipapa pakaita kunyangariwa chaipo. Iyo ZEC yareketa pokare kuti kuzuva rochigumi mwedzi wapfuurayu yange yanyoresa vanhu vanosvika mamiliyoni 5,700,000 5.8 million wanhu wakanyoresa kuvhota. Asi chiri kuramba chihwadza ipapa kwaidunhu roBulawayo ndo raramba rino vanhu wari washoma wakanyoretsa kuvhota vanondosvika 140 pakaita kunyangariwa chaipo. Idi zvakaita kuoma dai wachinja wavhotesa wanyoresa zvakawanda vanhuwo. Vanhu vari kuita zvokuunganidza mari padandemutande yokuti gozobatsira bato roCCC kureketa kuno kwaiwasimudza mari inoita zviuru 210,000 210,000 mari yokuAmerica. Haidi tiri kuvarovera manja. Izvi zvaitika mwedzi mutanhatu basi. Wari kuringira kuti wakone kugosimudza mari inopfuura mamiliyoni 2. Rekai tigoringei kuti vanenge vachiita sei. Tondoramba tichindokunyepai. Mapurisa agoburitsa nyasi kuti apfura wamwe wanambavha makororo wanopfuti anenge akapakata wanosvika 1. Kwai zvaitika kuGwanda uko wanga wari kuda kuba kwanga watoba motika wakabva watehwa wakazoita zvokupfurana nomapurisa wachibva wagwarashiwa. Aiwa idi mweya yawo ngaizorore murugare. Iyo mapurisa pokare kwaino magweta anoita kodzero dzavanhu akutosungisiwa nomumwe mudzimai wokuchitungwiza uyo wagopfuura zuva rochi21 mwedzi wapfuura. Kwai mudzimai akapfuurwayu ari kutoita kutoti ada kutobhadharwa makutukutu chaiwo. Rekai tigoringei panenge waendesa mapepa kumatare odzimhosva tichigokunyepai. Waye wakasungiwa wakuru kambani yokutenga donje munyika yoCotcom kwai wagopuwa bhero rozviuru 100 pamunhu mubodzi. Aidi zvavo wabiedu watoburitsiwa kudai ipapa naJobosikara wachindorimawo nyasi. Tigoona mangwana kuti wanoenda chere kumatare odzimhosva nyaya yawo ikaburitsiwa. Anomirira Bwera West mudare roparamende kureketa kuno kwai ari kuita zvokutenderera muzvikoro zvakatenderedza nzvimbo yacheyo yaanomirirayo achiwanyepa kuti wareka kugotambira chinhu chero chinobva kunani chero chinobva kune mumwe munhu asiri iye kunyanya wanomupikisa kana wamapato anopikisa. Izvozvi ZEC ribe chayareketa zvazvo nokutoti izvozvi ndo zvinhu zvinorambidziwa pabumbiro romutemo. Izvi zvinoita kuti nzvimbo ireke kugoita kufanana chaiko kuvanhu wese wanenge wachida zvokutsvaka sarudzo pakaita kunyangariwa. Kirazivhu kwai agonyora tsamba achikumbira nokuchema kuti akuda kubenhuka kumusha wawo iko kuZANU-PF. Rekai tigoona kuti wakuru weZANU wanomutambira chere kana kuti zvinoita sei. Tinenge tichindokunyepai. Chirwere chinohwadza ng'ombe nokuuraya ng'ombe chofoot and mouth kwai chabatiwa mumaronderamu zvokutoti ipapa nzvimbo dzachabatiwadzo mapuraziyo wanhuwo watoisiwa pamupfigwa chaipo wokuti wareka kugotekaidza ng'ombe dzawo kuburika munzvimbo dzawodzo. Rekai tigoringe kuti zvichapera chere kana kuti zvinenge zvatotekeshera. Tinenge tichizokunyepai ipo zvinenge zvaburikapo. Mapurisa wagobata mumwe muchinda abva kuTanzania muHararemu kwai agoreketa kuti ari kutsvaka vanhu wanotenga zvigunwe waye. Aidi ukatoona zvadari woziva kuti zvaida kunyangariwa.
kwaye akatobva kuTanzania ko andorino mari yobhazi yokuuyisa alibe kana imwe mari yokuita chimwe chinhu, achiti iye akatengesa chigumwe chache anobva aita kuita kupfumvura chaiko. Unotoona kutoti nhamo ino nharo idi, murume uyu dai aita tusvinu, dai aziva hache kuti mapwapwa aindoitika aye heno mabiya angu, regai tigone kuti wachamuita sei, peno wachamutumirapo kare nobhazi, heno ticharamba takaringa. Tichiringa hedu dzomutambo, kwaeJoy Andipasi ndiye hanzi ndiye murairidzi wonhabvu mwedzi wapfuura uyu. Pabodzi poona Brian Muza wekuchikwata chache icho Chicken Inn, kwai ndiye mutambi atamba mutambo zvinodimisa mvura kudarika wamwe wese mumwedzi wapfuura uyu. Tiri kuvarovera manja wanhuwa. Kureketa kuno wakomana weragibhi vari kutatsurana chamupirigori rino chikwata choNamibia. Namibia inowanzowadherera, regai tigone kuti wachazvikona chere. Wakawakunda ipapa, aiwa tiri kuziva kuti waakukwanisa kuendawo kumutambo wepasi rese yeWorld Cup. Regai tigoringe kuti ichapera sei. Mangwana tinondokunyepai kuti wanenge wazvikona chere zvokuti waende wabudirire kuenda mberizvo. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Mapurisa omuSouth Africa aburika ari kufara nyasi wachireketa kuti wabata zvinodhaka zvoheroini nozvimwe zvinoita mari yomunyika momuSouth Africa marandi 12 chaiwo mamiriyoni. Pakaita kunyangariwa ipapa watosunga munhu mubodzi anga ano motika yache achibva nzvimbo yoMozambique, heno amutengesa kuti mbanani, asi tiri kuvarovera manja pasino zvinodhaka. KuZambia vari kurwadziwa kureketa kuno kwai mumwe mutambo wavo nhabvu arambidziwa achinzi ano muviri wevarume. Aidi pari kuita kunyangariwa amunhukadzi, asi wari kuti kwai muviri wache maitirwa akaita uri kuita zvokuti aite simba rakawanditsa kudarika vamwe vanhukadzi. Wotosaya kuti kohokona zviita kudandi wanavo watema vanondoramba vachinomakirirwa idi zvakaita kunyangara. KuNigeria kwaiva gonziwo nonyika dzokuEurope wachada kupuwa bhiriyoni ribodzi nomamiriyoni 300 omari yokuEurope, 1.3 billion euros. Kureketa kuno kuti kwai wachinje mamirire opfumi hwavo zvedu zvavo wabiyedu, heno kuti wachaisenzesa tusvinu chere kana kuti wachatosikinya tukono nayo mari, asi tiri kuwafarira nozvaitika zvimwe. Ipapa pokare kwai kuno wamwe wanawo mbavha wakapakata pfuti waenda kune rimwe jere wakagoburitsa wanhu mujere wanopfuura 940 chaiwo. Pakaita kunyangariwa ipapa apa wakaita kuti svarara chaiwo kuita kunge huku kwandobuditsiwa. Pakaita kunyangariwa, regai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei, peno wamwe wavo wachabatiwa, peno wachatadza kubatiwa. Tinenge tichindokunyepai kana paine wabatiwa tanyepiwa. KuBritain zviri kuita kunakidza kureketa kuno wanhu tiri kuringa hedu tichiona musiro uri kuita basa iyo makurukota aBoris Johnson. Iye ega ndiye ari kusara akaita kurembera chaiko, heno kurembera unga pfene riri kurembera haro pabazi romuti. Tinenge tichinyepai kana azosiya kuti zvinenge zvaitika, asi wazhinji watoringira kuti achasiya makuno yano. Regai tigoringe kuti zvinenge zvipera sei. Yokugumisira yanyasi kwai Strive Masiyiwa ndiye akuda kunzi atenge chikwata choSuperSport United. Regai tigoringe pawanenge wazvireketazvo kuti ndizvo chere kana kuti manyepo atarinyepiwa iwaya, asi kana zvirizvo aiwa zvakanakidza. Regai zvigodando wananyamariwa peno ndokutoti zviitewo zviri nani muAfrica mari ikawandawo wanoitawo zviri nani zvokugona kutamba nhabvu yacho. Tiri ipapo mabuja tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.